400 yamakaona yeye pamwana pepa hakuna futi chandakada sei chandakadya pa 600 yamakaona futi hapana kana chandakadya kana dhora guys. Iwe atina ana iPhone atina tangotorerwa tangopedza kuita video yedu paunzwa umana pema iPhone yedu. Andira kana dhora ndakadya guys kutira chokwadi pamberi pamwana ndauta chokwadi vanhu vese muchinzwa. Andira kana dhora ndakapiwa kana dhora ndakadya. Magadi muri Zimbabwe kwesekwa mugadai muri kusangana zvekare kwatiri kuita pano Mr. Spanner back again nenyaya dziri kupisa mumastreet esocial media. Nyaya ndakakubatirai inyaya yana Precious adopted son nemurume wa Precious. Nyaya iri kuitika ndeyekuti Precious nemurume wake vari kuchema kuti tiri kutsvaga rubatsiro muri yeZimbabwe nekuti nyika iri kuchema kuti Precious nemurume wake matiregerera kubva pamakavhurirwa mabusiness amuchabatika nekuti takakuzivai pa social media kosei musisabatike. Saka ivo vacho vazoya nemhinduro pa social media vane live yavakaita vachitaura kuti hatina chatakabatsirwa nacho pamari yese yamaiona iyaiya hatina yatakadya kana sendi pamafoni ese amaiona tichipiwa ayaya hatitorina izvezvi. Murume Precious ari kuti iye nemukadzi wake vanotoshandisa foni 1 saka vaenderera mberi vachiti kuseri kwekamera kana vapiwa zvinhu zvaizotorwa zvoreva kuti adopted son nevamwe vake vaingoenda vachida kuita content vaingoshandisa vana vaivaya kuti vanzi vari kuvabatsira ivo vachizotora zvinhu zvacho. Musati mapindura guys kana kutora side imbotangai maongorora nyaya iyi muvanzwewo ivo vacho vachitaura then munyatsokujaja zvine madivi ese musatore side. Zviri raitiwo here kuti iwe unopa munhu pamberi pevanhu then waenda kuseri wozomutorera ko vanga vachida kumubatsira vanozomubatsirawo sei kana iwewe waratidza kuti wamupa iwewe usina. Amuone kuti utori utsinye here waunenge waita wawaitira munhu nekuti dai vaingobuditsa pachena kuti vanhu ava tavavhurira page takungovabatsira pakuita content hatina chatiri kukwanisa kuvapa. Kune vamwe vane tsitsi vaigona kuuya nezvinhu zvemachokwadi vachivapa vasingazovatorere but vakomana vairamba vachiita se vachivapa zvinhu voti tavapa mari yakati tazovaitira chakati. Zvoreva kuti vaive neshungu dzekuda kuvabatsira vaizoti hatomubatsira sei kana iye abatsirwa kudhara. Guys chitongaiwo nyaya iyi ndakuisiya mumaoko enyu asi ndisandasiya mumaoko enyu chitangai manzwa video ravo vachitaura mozotiudzawo mega zvamunofunga mucomment section. Thank you so much kune vanotisimbisa. Bye bye. Hello guys, muse kumatimara nyika uko. Hello guys, murise kumatimara kwese kwamuri. Nhasi ndava nenyaya yangu yakambotaura nemurume wangu muswe. Nyaya ndinayo panapa. Vanhu vakundinetsa, Precious wakavhurwa mabusiness, wakavhurwa mabusiness, hausi mabusiness acho wakavhurwa ari papi, wakadya mari. Guys, hakuna kana mari yandakadya kana $1 chaiwo. Handina kana $1 ndakadya guys. Kutira chokwadi pamberi pamwana ndauta chokwadi. Vanhu vese muchinzwa. Handina kana $1 ndakapiwa kana $1 ndakadya. Fune 400 yamakaona yeye pamwana pepa hakuna futi chandakada sei chandakadya pa 600 yamakaona futi hapana kana chandakadya kana $1 guys ndokumbira rubatsiro tokumbira mabasa totokumbira zvakawanda zvekubatsirwa hatina kana $1 ratakambodya pamari yamakaona guys. Icho kwadi icho kwadi zvekutanga zvakapana maiPhone aya iwe hatina ana iPhone atina tangotorerwa tangopedza kuita video yedu paunzwa umana pema iPhone yedu. Vozi vamwe vaitotibvunza kuti ko hatuna iPhone yako mungamushandisa iPhone 1 koinda quality yezvimavideo zvezvi zvinganatsokuoneka zvakanaka. Hapana iPhone hatina totoshandisa phone 1 namadhamu wangu. Saka guys tikumbira kuti vanokwanisa kutibatsira hawo ngatibatsire. Vanokwanisa kubatsira mabasa vanoda kuafitira zvinhu zvavo kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka vane mabhizinesi ngokutibata papage redu ndobada kufamba tiri mazuva ano. Ndo chikumbiro chatikumbirawo muri Zimbabwe because izvozvizvi izvo zvindakagara ndisikuinda basa hapana chiripo ngotadza kudai namadhamu tingori kubamba pamwe yeZimbabwe rubatsiro rwatingokumbira vanokwanisa kutibatsira motibatsira kuti tangawo business tangawo start kana tanga uri padoko handoona zvinhu zvedu zvifamba zvichienda kumberi. Tokutendai vachatibatsira vese vakatibatsira vese toda kukutendai. Toda kukutendai guys. Musati tine mari yatakadya kuzodiwa nokauta zvakawanda kuti wakudya mari ne mabusiness andana
kundinesa ndinaro kana dhora izvezvi handitorina kuna dhora ndakambodya pamari yamakaona ndichipiwa naadho mumaoko mangu ye handina kana dhora ndakambodya kana 400 ye handina ndambodya kana chii kana dhola chaiyo handina kana maiphone hatitorina izvezvi hatitone foni 1 yatikushasa tiri 2 saka guys zokumbira rubatsiro inshora advance mumushora ndo baadibatsira ye paadibatsira napo pakati akatibatsira kagona asi munya kumushora kuti takata sei asi please tibatsirewo ndipamugona napo takagara tisingabasa eso Hehehe